Okay, mamka say, mamka say. Say, me say, no, do you want to thank you so much, guys? The subscribe of Amur Pita, the view all my videos. Na sindu da kusuka ndiro makuseni zvandakaita madeko ndaikonzwa mwiri wangu wakavango neta neta ndimonoza kuti ndiri house girl saka sometimes unenge wabva kubasa wakaneta nyama dzisingachanzwi kuti wosvika wotanga kubika wotanga kuita sei pamwe pacho ndinoenda kanetawo so takarara tisina kusuka maplates angu madeko so now ndoda kugeza kuti ndiende kubasa saka zvandoda kugeza kuti ndiende kubasa handikwanisi kusiya maplates ari musingi ndichienda kubasa kwangu saka zvandoita kazhinji kasei ndinosiya ndasuka maplates angu so ipapapa ndakanonoka zvisingatomboiti but handigoni kubuda kuti ndiende kubasa ndichisiya mamangu musina kudii handisina kusuka so Mumwe amuka asiri mutano achitohwara vamwe amuka achisangana nematambudziko akasiyana siyana mumwe izvozvizvi akasungirwa njema mumaoko asungwa nemhosva yaasina kupara vamwe ari mumajeri izvozvo nemhosva dzavasina kupara vamwe vari muzvipatara vari kubhadhara mabills ekuri kuti ari kurapiwa gumbo ari kurapiwa arobwa asina chaatadzira munhu asina chaitwa sei zvaanga asina kutarisira kuti nhasi angamuka ari muchipatara but iwewe wamuka utori mutano tikatarisa kunyanya nzvimbo dzemusouth africa kunyanya kuvanhu vanogara kumalocation vazhinji vacho mufambe makasununguka unogona kutobuda chitsvega ndinge kubasa wotodzwa kuti abayirwa nebanga apa apa changu wachibayirwa wachibayirwa foni yako mari yako so vazhinji venyu hamuzi kuti tinonzini sei tichiti kwakanaka vamwe vanhu hamuzvinzwisisi mumwe munhu hauzvinzwisisi because paunomuka everyday zvinhu zvako zvose zvine zvingori raiti mumwe munhu zvakaoma zvisina kuoma unogona kutadza kuzvinzwisisa kuti ndinofanira kumuka ndichinamata ndichirumbidza mwari ndichitaura namwari wangu kuna vamwe vanhu vokuti vandosiyeka kuti kunamata chii vamwe voti mwari haako vamwe vandosiyeka uchitonamata kuti dzakazungaira dzinongogara 2 minutes munamata 2 minutes zvakadai soso you see but ini nhangu kazhinji kacho kana ndichimuka kazhinji kacho ndinofanira kurumbidza mwari ndinoona mwari vakandikoshera ndinoona mwari vakandinakira nguva zhinji bhosi chinhu chinoti kunamata chaiko chaiko hakusi kuenda kuchechi chinonzi kunamata hakusi kuenda kuchechi hakusi kunoungana nevanhu kunamata mwoyo wako iwewe uri mumba mako unogona kuenda kuchechi but uri mutadzi ugozviti unonamata but mwari wacho usingamuzivi
zviti iwo unonamata ugotikoka kuchena but jure ndio uchiona mabasa ako akaita unoita so chikristu chemunhu atisi pakuenda kuchechi kunamata atisi kuenda kuchechi ndinoona vanhu vazhinji vanofunga kuti kana munhu asingaendi kuchechi munhu achimadoro achiita sei haazivi mwari kune vanhu vanotoziva mwari but vachinda vachinondo vachiita kubvawa kuno madoro vachidzoka kudzimba kune kuziva mwari kwokuziva kuti mwari ariko koti kuziva mwari kwekufamba munzira dzake dzakanaka koti kusaziva mwari kwekuti unozviziva kuti zvatinoita izvi mwari havazvida seunongoita kuti nyama yako yakoda kuiita so zvakanaka kazi ukakurudza mwari wako chero kwawangomukira chero kwaii kungorumbidza mwari wako kwakangonaka weta uri mutumirei uri mubhazi uri pauri kungorumbidza mwari kwakangonaka kurumbidza mwari kwakaea kwakangonaka so ndozvandinoita ndichimuka masadaida kubasa ndomeka ndichiwa kuti musindi mangu hamuna maplates here dzimanguva dzakushinorara ndasuka badhamba nenyekuzeziro dzandakaneta basa rinenge rakaerawandawakubasi aka ndinomuka ndosiya ndachaira chaira bakamunaita sei zvese osiyawo pamako muchionekera paunodzoka unodzoka uchiwanawo pekutangira unodzoka wakatungamidzana nevaenzi mumba wanosiya makaita jamuchichi makaita jamuchichi jamuchichi ndandangoti vanhu kwese vanguri papapo kwauri iwewo kwereva kwauri mwari wakanaka inini muchiona makuseni ndaenda ndinomuka ndinekaandiwazvozvo I have a beautiful smiling ndinomuka ndichisekerera ndichifara ndichiita sei kumwe kufara kwangu ndiko kufarira mwari wangu kuti ndamuka ndiri mupenyu ndamuka ndiri mutano handina wandiri kudedzana naye handina chandiri kutya chandiri kuvhunduka nekuti mwari vanondida mwari chatinovatira ndoti havana fefu vanotida tese vanotida tese bati pano kwaunoti mwari wangu vanondida kune vanoti mwari ava unoziva kuti ihondongani dzawanzvengeswa namwari ihondongani dzawanzvengeswa namwari pane tau dzimwe tsaona dzakawanda chaizvo dzawakanzvengeswa namwari asi usingazivi kuti nemwari vakunzvengesa then iwe woti ha mwari havako wotadza kungomuka uchinoti mwari kuda kukutendai nechipo cheupenyu wozvitadza izvozvo ini ndinozviona kumuka ndikoti mwari ndoda kutendai nechipo cheupenyu mwari ndoda kutendai nekurarama kandichengeta mwari ndoda kutendai nekundichengetera mhuri yangu mwari ndoda kukutendai nepandinovata paunovata chaipo chaipo mwari vanorora vakakupfumbamira vazhinji iyo thingi kuti kurara nemurume kana kuti kurara nemunhu waunorara naye mumagumbezi ndiye anorara akakupfumbamira kune vamwe vanhu vanofunga kuti kufamba nebodyguard rine pfuti rine chii ndokuzvichengetedza ndokuchengetedzwa kwako aa uine mabodyguard hondo ikauya unogona kuparadzwa uine mabodyguard kana mwari nguva yavo yakwana unogona kuparadzwa unotisiya mwari havana kuti une mabodyguards havana kuti une mari une chii but chikumuka hakuna munhu anoti a ndoda kumuka ndichikutendai mwari ndine mabodyguards imimi hamungandi haana handina basa nemi but ndine mabodyguards anorara akandichengeta so there is no need kuti nditaure nemi mwari then umuka kuti mwari ndoda ubva kuti mabodyguards angu ndoda kukutenda yes munotenda mabodyguards kuti thank you so much ine kufamba wakandichengeta mune kuvapa mari nekuvaita sei but ariko mukuru wekuti nyange ine bodyguard iyeye kana ichida hondo ichida kuparadza anokuparadza
zvinyoro nyoro zviri soft uine mabodyguards une mari dzako uneche mukoshi kuti mwari ndoda kukutenda ine mari dzamakandipa mwari ndoda kukutenda ine mabodyguards ari makandipa mwari ndoda kukutenda ine mari nesirivheri nendarama tinoziva kuti mune mari mune zvese zvinoita kuti vanhu vararame pano panyika chimukoshi kuti mwari ndoda kukutendai makandiblesa pano panyika kuna vamwe vasati vavasina kublesewa vakablesewa nemweya vari kublesewa nemazuva ekurarama panyika vari unoblesewa nezvinhu zvakasiyana siyana saka usati anzi mwari navandione mwari havana kumbondiropafadza vandiblesa vatisi aa mwari variko mwari vanoona vandakablesewa nezvakasiyana siyana but hauzvizivi kuti vakablesewa nezvipi inini zvangu ini pano pandinowanzoa kuti ai ndoda kutenda mwari nechipo chekundipa makumbo nemaoko nemeso ekuona kuna vamwe vanhu vasina makumbo anoswira kufamba kuna mumwe munhu asina maoko anofuswira dei ndine maoko zvangu kuna mumwe munhu asina meso anosufura dei ndaiona kuna mumwe munhu asinganzwa ndidei ndainzwa so inini ndinowanzotaura kuti ndoda kutenda mwari ndine makumbo ndine maoko ndine meso anoona ndine nzeve dzinonzwa izvi zvezvimwe zvekushata nekunaka nekuita saiwa ndezvavo ivo mwari saka unofanira kungomuka uchingotenda mwari nezvauinazvo iwe kana uchitadza kutenda mwari nezvauinazvo ko zvirema zvinokwanisa kumuka uchiti mwari ndoda kukutendai nechipo cheupenyu nomwari ndoda kukutendai makaita kuti ndionewo nyika kuiwe uzvigonewoka chinokutadzisa chitomuka uchitenda mwari wakuti mwari ndoda kukutendai nechipo cheupenyu so now ndapedza kusuka ndiro dzangu ndakuda kuti ndipinde kugeza ndiinde kubasa ndakafara ndakasununguka ini namwari wangu takatenderana kumuka ndichitaura navo nekumuka vachindipirekedza vachifamba nene pese pandinofamba kuiwo wakatenderana nani. Love you.